welcome, my brother. Nasi tinani kwa? Tawanda Benhura. Zvinati taure Tawanda Benhura ya. TD Benhura. Ndikona t-shirt yakatonyorwa TD Benhura music. Akomana. Pakaipa. TD Benhura ndiani goyi watina nasi? Ndiri pano. Mukomana akazvaiwa ku Marsh East. Kunzi kwa Chikwaka uko. Asi handiri ngoyaruko hangu. Ndakangokurawo ndichifarira music murambo. Alright. Saka inini ndakadzidza panonzi paChipangura Primary School, ndikazodzidza panonzi paBusha Secondary School, ndikazopedzisa O level yangu panonzi paSt Charles Secondary School. Kwakuzotanga kungwavha tiri mumastress. Saka apa mabva kupi chaiko tizivane because vamwe ndike kutanga kusvika panapa. Ini ndabva kuHarare, ndinogara kuHarare location iri Budiriro. Alright. Asi ndauya hangu muno muManikaleta. Mumutare. Inzvimbo inondifadza inondikomborera nekuti ndokumusha kwamai vangu. Alright, nice one. Alright. Munemba musambo upi mukomo? Ini ndinoemba dzechitenderedzo dziri kugospel. Alright, munemba gospel. Chii chakaita kuti mude kuimba gospel muchisiya zimu dance, rumba, ndombolo zvakangoenda zvakadaro? Kazhinji ndofunga makuriro atinenge takaita. Takakurawo ndichirerwawo naMomzi tichidzidziswawo nhau dzekunamata. Saka shungu pamwoyo dzaingova dzekuti ndofanira kudi kumboparidza shoko. Saka takazosarudza kuti rege tiimbe zvichidawo vaviri vatatu vangatendeukewo tikawanirwa nyasha. Saka munonamata, munotoenda kuchechi? Inini ndinoenda kuchechi baba. Alright. Asi zvongoimba chete here? Aiwa, haasi zvokuimba. Saka harisi basa here gospel kana kuti kutoimba? Gospel kwandiri ipassion. Saka muno kubasa kwamunoendawo? Ini ndine kubasa kwandinoenda. Alright. Ndichitoshandawo construction chazvekuvaka. Alright. But kana taakunoku kutenge tichingotiwo Mwari ndo vanoziva nguva nemukana. Kana zvazongosvikawo pekuti titi taakubasa, tenge taakubasa zvazvino passion. Alright. Saka mhanzi dzenyu dzapo pamhepo here? Mhanzi dzapo maYouTube, mhanzi dziripo. Maredhiyo mhanzi dziripo dzinomborirarirawo. Tingori nyaya yekuti munongozivawo zvikanakana zvokuti tinyazosvika chaipo. Asi so far zviri nani. Saka musogutsikana here neairplay yekuredhiyo? Iko zvino handisati ndanyazosvika palevel renyadza kugutsikana ndinyeko. Handisati ndanyazosvika palevel chairo. Asi shungu dzinenge dzidzekuti nenguva nemukana tichasvikapo. Handitika? Alright. Ko makarora here? Kurora handisati bana handisi pakutsvaga zvavo. Munongoimba gospel yenyu muri bachelor? Wekurora aripo. Alright. Alright. Nokuti toida kuzokudaidzai kumusangano yedu, saka toida kuziva kuti tiri kudaidzai muri mega here kana kuti? So far tinombosunda tiri tega, asi zvamanje. Alright. Pane mumwe mubatsiri pasaidi. Ko-inspiration yekuimba gospel yakabva kunani? Ndanzwa muchiti makabva kuchechi, but inspiration chaichai pane vanhu vamwe vanoti ndakaona nhinga achiimba zvoende zvekutedzera kana kuti ndezvokutoti zviri pakadzika pazviri kubva? Inini zvekuimba pakuambwa kwazvo kana pakutanga kwazvo ndakangotanga ndichingozvifarira ndichingozviimba. Nguva nenguva yomwe ndiri kuchechi ndaitongova munhu aingokomboza ndotanga kutongoimba, but dzimwe nguva ndazongokangana. Then ndazogara ndapindawo muguta ndakasangana naJoseph Tivafire. Saka semunhu aifarirawo Blessing Shumba, panguva yacho ndaibva ndangoti Blessing Shumba, Joseph Tivafire ndo vanhu andaifamba navo. Saka ndivo vanhu vakaita kuti ndizonyanyisa kufarira zvemusic kunzwa kwandaitawo nziyo dzavaiimba ivo. Wow, shout out to Psalmist Blessing Shumba na Pastor Joseph Tivafire. Alright, mane mavideos here mukomongo? So far mavideo aripo anenge 3 kana kuti 4. Alright. Handiti ungatiudza mahandles enyu here kuti vamwe vanhu vanoda kukubatai? Inini ndinobatika paFacebook Tawanda Benhura, Tawanda D Benhura, D na double E. Then ndinobatika paTwitter Tawanda D Benhura zvekare. Then pamaYouTube mavideos aripo mukangoenda Tawanda Benhura munowana mavideos akasiyana siyana. Then phone number dziripo 0774 656 401. Ndonamba dzandinobatika idzodzo. Alright. Manake ndisati
tisatapedza zvangu ndine kasong kenyu kanonzi confusion. Akomana zvamboita zvekudiko munoti mukabata mari mumama mune muchifunga zvine musoro asi mari ikavapo hamuchafungi zvine musoro. Ukona nyaya yesong inonzi confusion ndakakura nevamwe sekuru vangu vandakakura navo. Saka sekuru vangu vaiti vari soba vaitaura kuti muzukuru ingangoita mari da kukutengera chakati. Saka marongero avaita vasina mari but musuwa vaingonzi vosekuru vangu vanga vari sabhuku. Saka vaingonzi kamari kemasabhuku kapinda paipai sekuru ko yadziyadziya sekuru vatorwa nechine confusion. Saka ndo pakabva kuti ndizonyora kuti confusion ndakazora kuti hadzimudhara idzi nyorwa neconfusion because even kumba kunenge kusina ana chiri kutengwa asi kana dzisina mari dzichitaura kuti mai mwana ndakudai. Saka ndo pakabva song kuti confusion.